Ndibatsirei ndiri single mother. Pese pandoverenga message yakadaro kuinbox kwangu, ndotanga kufunga kuti saka why paitwa salutation yekuti ndiziviswe kuti munhu uyu musingle mother. Wozoona zviri kumberi zvacho zvakutaurwa kuti munhu ari kuchema chema but iye haasi kuda kutsvaga solution yekuzviitira zvinhu muupenyu hwake. Arotanga afokasa kuti nditange ndanzwisisa kuti akasiwa nemurume ari kuchengeta mwana kana kuti vana ari ega. Yanombokutaurira shamwari kuti dzimwe nguva takaurawa nemachurch kazhinji, have noticed machurch akawanda ndo akatouraya. Kwakatogadzira rimwe boka rakanziro wismo uchira kuti mawidows nemasingle mothers. Rabva ranzi iboka iroro vakanga vakatanga boka iroro vakatanga vaine pfungwa wakanaka kuti zvichida pane dzidziso dzine chekuita nevanhu ivavo vamwe vasada kupinda mudzimba kuti vanourarama sei upenyu vari imomo. But vamwe vakatozotora kuva muboka iroro as an excuse yekuti vanhu vanofanira kunzwirwa tsitsi. Ndiana akati vanhu vakasiwa nevarume kana kuti vanhu vatoti masingle mother vanofanira kunzwirwa tsitsi. Let me tell you, usave munhu anofunga zvemapiti pati, munhu anofunga kunzwirwa tsitsi, munhu anofunga kuti anoda kunzwisiswa stereke nekuda kwekuti uri single mother. Variko masingle mother vakazvinzwisisa kuti hakuna ari kuya kuzondibatsira, hakuna ari kuya kuzomira neni. Ndini nichava baba, nichava mai vemunhu ye. Too bad kuti community yedu nesociety yedu yakambva yalabela vanhu vakadaro, ikambva yaita outcasts. Notoona vamwe vanhu pasocial media vachitaura kuti ye single mother ye zvazodai, vamwe vane mind iri primitive iri backward traditional mindset vakambva vataura kuti hatifani kutombobvisa roora kune munhu anonzi single mother. Zvinosarudzwa here kuva musituation yakadaro? Why tichitaura zvemasingle mother tisingataure zvemasingle father? Havako here? Because the moment yauri kutuka nekutukira uri kuti masingle mother, ziva kuti kana uri munhu rume zvinzwire tsitsi zvidembe nekuti munhu aite mwana ari ega vanoita vari vaviri. Chakazokonzera kuti iwe uzotiza uchisiya mai vachirera vana vega, yuri baba vevana chii? Ndoda kuti nditaura nemumwe munhu nhasi kuti kana iwe uri single mother wakatarisirwa pasi, kwa disqualifywa nevanhu, iwe chiregedza kutarisira pasi. Mauri mune zviri mumudzimai ari kugara pamurume, mauri mune zviri mwanasikana akamirira kuroorwa. Usamba wazvilusena nekuzvitarisira pasi to the extent yekuti wakutongorarawo nevanhu vanenge vangoda kurara newe, neada kudzidzira kuva nemukadzi akuti ndonhanga kusingle mother nekuti hausvira zvikoshese uri kuti saka zinzi ndegara ndine mwana apata chandinobva. Rega ndikutaurire, stand your ground, utaure kuti ndakatadza kuchengeta umandara but ndichagona kuchengeta umvana. Usazvitarisire pasi, usatarisire kunzwirwa tsitsi. Unogona kuchinja life yako, unogona kuchinja life yavana vako. Hakuna ari kuuya kuzokubatsira, hakuna ari kuuya kuzomira newe. Dila une bitterness, mwe munhu wakashaiki wakasiwa nemurume 10 years ago, 15 years ago, uchirungochema kuti hai nini ndiri single mother. Next time uchitumira message, usatanga kutaura uri single mother, nekuti pauri hazvisirizvo zvauri. Ndo zvinoonekwa nevanhu, but mauri mune munhu mukuru, mauri mune generational change, mauri mune zvakanaka zvatangira pauri. Just want to encourage munhu ari pano apa akanditarisa. Probably wakatarisirwa pasi kwenguva yakareba. Ndikazhinji kacho iyo ndokazvitarisira pasi kwenguva yakareba. Ziva kuti unogona kuita zvinhu zvikuru. Ziva kuti Mwari unogona kukushandisa. Rodenga ngakuitire zvakanaka. As you go through your day, uzive kuti uri single mother nekuda kwekuti une mwana uri kumuchengeta wega. And you are a warrior and a champion. Usatariswe pasi navanhu uye usasvitira pasi. Zita rangu Pastor Godwin Chirume. To meet again in my next video. Rodenga ngakuitire zvakanaka.